Kune Mwari wekutendeka tinokunamatai tinokuonga nguva dzemasikati ano mazvita enyu Mwari matitendera kusangana semhuri yekutenda nyama nemweya zviri pamwe chete tinokutendayo masumba ose patiri pano uwepo wenyu Mwari ngauramba wakatifukidzira mbiri nerukudzo todzerera kwamuri musina mabara Jesu Kristu tenzi wedu amen. Baba wedu vari kumusoro kudenga natenzi wedu Jesu Kristu nemimwe yamutsvene vanogara nekusingaperi. Vana venyu hatisi vatsvene tinobvuma kutadza pasi pechigaro chenyu. Tinobvuma kuti tinokumbira kuregererwa. Vana venyu tinokukudzai Baba nekutisanganisa nyama nemweya zvichiri pamwe chete. Vamwe vakaronga kusangana asi hazvina kubudirira. Mushoko renyu munobva mataura kuti kubudirira kuronga ndekwevanhu asi kubudirira kwazvo ndekwangu. Ndizvo Mwari imimi Mwari makatendera vana venyu kuronga kunyange zvinhu zvaiva mukusazivikanwa asi kubudirira kwazvo kwakonzerwa nekuda kwekuti imimi Mwari muri Mwari. Shoko renyu rinotaura kuti imimi makafanira kunamatwa nekuti muri Mwari. Ndiri kunamata Baba nekukudza zita renyu nekuti pazuva rinonzi nhasi munoonekwa panzvimbo ino nekuda kwezvaitwa nevana venyu. Isaya obva ataura kuti nekugore rokufa kwamambo Uziya ndakaona Mwari. Mazviita henyu Mwari nekutitendera Baba kusangana nguva ino. Kudzwai Baba kunyangwe nepachapemberwa renyu zita ngarikudzwe. Edo hawo haana basa mazita ngaasare zvawo pasi. Ngatitende Baba, ngatikudze zita renyu. Tiri muzita renyu Baba, zita remwanakomana wenyu Jesu Kristu nezita ramweya mutsvene anogara nekusingaperi. Amen. Amen. Hazvina kumbofungika nenyaya yekufara. Wanikani? Awa ndaamai wangu. Amai, ishamwari dzangu. Vanopinda United Methodist. Awa inhengo yezere United Methodist. Wangoti kamwe futi kamwe ke babo wewe panotiko kuchindetese. Kenyu kamwe kanotiko toimbatese. Kanotika mwakati. Ndokubatsira ini ndokubatsira chini. Ndokubatsira. Kudaira ini. Chimba iyo. Bai kamwe. Penyu kwema eti izo munoda muri mumi wedomo iumetenzi sezo munoda ndakamira ndakachiwi kagenda Baba Muponesi izo munoda muri mumi ndiriwe domo ndiumbetenzi sezo munoda ndakamirira ndakachiwira
neshamwari dzake tamusungawo mukurwara zvakanaka Ndauda kuimba kangu. Kangu manje kanoti papara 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 za gitare aiwe kambanga zviwi zvekuuraya vatendi angesuwa parwando achisangana masi akatendeuka gitare manje kana sokori chiti tamai masikati ariye kutama muchiziya mishenyu rinoreva kutama muchiziya zvakaipa muchitendeuka kana muchinzwa ndichitaura kuti ndine shamwari dzangu